Alright. Kanjani comrades masikira zvakadi kwose kwamuri. Ende ngazvizikanwe izvozvo kwose kwamuri, vasikana nevakomana, nana mbuya nana sekuru, kuti mangwana harisi zuva rekutamba naro, izuva rinonzi Geza Day. Iroro munhu ngaageze, nyika ngaigeze, vasikana ngavageze, vari mavakuru ngavageze, ikonomi ngaigeze. Handi mazviona ka? Vashandi ngavageze, harisi zuva remaumbwe ka? Saka ngazvizikanwa izvozvo, let it be clear and let it be known. Ende zvakadaro kudaro tatitizivise vanhu kuti aiwa nhau dzatakatarisana nadzo hadzisi nhau dzemaumbwe kana dzekutamba nadzo, dzekuti munosikira zvenyu muchifunga kuti pamwe ndezvekutamba kana kuda kutraya, kuda kuedza power. Aiwa, unopera zviri very legendary. Sambobva zvakanyepera vanhu, unopera pachako chaipo, unopera. Mapurisa vanyanya nemharapatsetse nenhundira mutsime tagadzira operation inonzi chingungundengu nechigwedere. Handi mazviona? Tagadzira group kudhara and we have all information. Pese panogara mupurisa tichange tichadeploya vakomana 10 pese panogara mupurisa mangwana. Saka anytime tangonzwa kuti kutauni kwakurohwa munhu, hatina mhosva kuti arova ndokumount Darwin, hazvina mhosva kuti arova ndokuSunningdale, but vakomana vachadhira nemhuri dzenyu. Let it be clear and we are not, hatisi kutya pane zvinhu zvatiri kuita izvi. Ngazvizikanwe. So mapurisa mangwana kana muchienda kubasa kwenyu muzive kuti even kumafamilies kwenyu isi pamuri kuenda muchishandiswa makapfeka zvimangongongonggo izvo zvisina nebasa risapo, musingahore, muri muchidziya dzichitambura kumba kusina mari yemuriwo, muchitebha nema50 amakapiwa nezuro. Imi muchibuda tiri kudeploya 10 guys dzinenge dziri paevery house. Vakomana vatosenda information, tagadzira kudhara group riri kutobuda information, tirogara padhuze pepurisa ora tiri tadeploya ipapo 10, operation ichiri underway. Tangonzwa kuti mapurisa makuita umbimbindoga mutaundi kana kuda kusumudza tumboma twenyu ndototwara kuti munodya mboma iyi. Inda musina tsitsi nemadzimai venyu ari kumba anokubikira ini nezvamunoita zviri very legendary kupusa kudaro. Ane mazviona? Saka mangwana, let it be clear, tatoronga kudhara izvozvo tazvititi zvitaure kuitira kuti musazoita kwavakadi kutiudza kuti ndo urongwa hwavo, kuitira kuti vamwe tangati tisazoita izvozvo. Tinotora kana mwana wako toenda naye, uri kunzwa? Inyaya yatoda kugadzirisa, haisi nyaya yekufaraka, inyaya yekugadzira nyika. Ende nyika iri tiri kugadzira ndeyako neni. Takangonzwa kuti kumapurisa atanga kurova vanhu kutauni uko, tikudhira nemafamily enyu ari kumulocation, tikutaurira. Imi ndimi chatanga musindo, as long matanga musindo, tiri kubva tatotanga nesu. Ani mwana? Then iwe unonzi Kambamura iwewe naliyo vanhu vamakatuma kuenda kunobhomba, muchivashandisa kuenda kunobhomba pamba pavageza. Muri kutamba nenguva ende madays ekuti mudone zviri very legendary akwana. Handi mazviona? Makatuma ana Makuvalo David, makamutuma zvakare akanga ari panhau iyoyo. Handi mazviona ka? Vanhu vakawanda vamakatuma, ana Wilson Mudzingwa vakanga vari panhau idzodzo. Handi mazviona? Ana Visitor Tavengo vakanga vari panhau idzodzo. Tiri kuziva zvamuri kuita, zvese izvozvo tiri kuzviziva. Ana Travi Fowani tiri kuvaziva vakanga variko, ana Tarika vakanga variko, ana Tinana Munyaradzi vakanga variko, Kansela Chilema Village 6 vakanga variko zvakare panhau idzi. Uri kuziva, muri kuzikanwa nhau dzenyu. Andimazvona? So regai tichitaure izvi. Uyo anonzi Tskowani uyo youth leader uri kutamba netime imi. Da uri mumwe wabatana nevanhu because chingungundengu nekunhingirikini nemhepo yenyika iri kufamba zviri very legendary. Da uri mumwe watoripenda manerano, ndava vanhu makasaripenda manerano ka vamwe venyu ndaona mataika. Even ana Tarikwa muri munhau iyi tiri kukuzivai. And now ndotara officer in charge kuti vanhu vandotara nezvavo ngavasunge boss. Imi mana officer in charge kusvika kuna propo makazosunga vanhu kura kuti ndimi makavatuma. You are part of this deal.
vanhu vatiri kutaura nezvavo iva vane mhosva, ndo vanhu vakapisa imba yavageza, ende vanhu ivavo siyaiwo yakadoma. Vakomana, chenjerai, tiri kukuzivai. Ani mazona makubalo, vakomana, tiri kukuzivai. Siyaiwo yakadoma, zvese zvamakaita muchibatsirana nevanhu makanga muchibatsirana navo, tiri kukuzivai zvamakaita. Chenjerai, because the days are numbered. Because we demand Mnangagwa to resign just in 3 days. Akatadzaka, atakwenda kufumba kwake. Kana kuseta usikusvika vanhu vari kufunga kuti vamwe tiri kutyika zvakanga zvikunzi zvisale basa. That's absolutely rubbish, that's nonsense. Anozona. Saka vanhu vakapisa imba yavageza vakomana tiri kukuziva, ende Geza ari kuvaka dzimba dzaka ari kutovaka imwe imba yakatokura kupfuura imba yamakapisa iyi. That's very small, very rubbish. Ari kuvaka imba hombe kupfuura imba yamakapisa, ende let it be clear, hapana chikudzokera kumashure. Mangwana kubva kuseni mapurisa ndiri kunzwira tsitsi, because mapurisa achada kuita umbimbi ndoga. I'm telling you, vamwe vacho mucharowa zviri very legendary. Anoona mucharowa zviri very mucharowa zvokungura rufu akutaurirai. Saka ngazvizikanwe izvozvo. Mazita andataura vakomana ava, kana muri vamwe itoripenda inokukasira, because hapasisina kumira mushe. Mhepo iri kufamba manherano izi, iri kufamba zviri very legendary. Saka ndikokuzivisai, ndikuonesei zvangu zvinhu zviri kutoitika. So ngatiendei mberi, musasatyisidzirwe vanhu, pindai murodhi. Hapana zvikoro zvikufunzi mangwana hanzi kune chikoro chanzi hanzi chazoda. Hai mhede, muri kutamba nemadhaka pasina mvura. Vamwe venyu maticha majaira zvakare zvokuda kudya mari nemaningi nema-extra lessons. Kutoita ma-extra lessons inhamo. Munofanira kungoticha vana kuchikoro ikoko, muchingopedzerana navo ikoko, muchihora mari zvakanaka, muendawo munozorora kumba. So whoever ari kufunga kuti pamwe ini ndinozoda zvitirai, vakomana vari kusvika mumachikoro imomo, musazoti takaipa, tatokutaurirai so. Ende mabhazi ari kunzi ese ari murodhi, vakomana chenjerai. Pakai mabhazi eku-South African side, because hapana kumira mushe. Pakai mabhazi ku-South African side. Vakomana vatotaura, nofunga mavanzwa. Vakomana vatotaura, musazoda kubhrima vanhu. Vakomana vatotaura, makapiwa warning kudhara. Nyaya iyi makaitaurwa kudhara kunzi please, hakuna bhazi riri kuzofamba musi wa31 richiuya kuZimbabwe. Makataura kunzi pakai mabhazi. Musade kutiraya vanhu. Zvinongoreva kuti muri kusapota Mnangagwa, muda kuyambuka bhodhari kupinda muZimbabwe mangwana musi wa31 une demonstration. Kubva rinopiswa nevakomana, musazobhrema vanhu. Kana muri vamwe tanzwa kuti kune PE kune mabhazi abva, tanzwa kuti kune DNC yabva kuPE, tanzwa zvakare kuti kune rimwe bhazi zvakare rabva kuPE, tanzwa kuti kuCape Town kune bhazi rabva, maripoti ese ari kuuya. Vakomana vese makagarirwa even at South African side. Pakai mabhazi iwayo, kana muchionopaka kuBosman, pakai mabhazi iwayo. Or else South African Zimbabwean side muchaona kuti mabhazi iwayo achapiswa mumaruza. Isadi, we don't have personal hatred with you, we don't have personal hatred with you. Tiri kutoda kugadzira nyika. Anoona, but vakomana vari kutokuteerai izvozvo. Don't ever try. You will see the consequence. This struggle belongs to Zimbabweans, and therefore ngatisaite maumbwe ataakuita. Iwe DNC unoloda bhazi iwewe uchiziva kuti kune demonstration, kuda mari zvinenge hure kudaro. Okay, uri kutamba nesuka, ufunga kuti minamato yako kana kutora. Anyway, you gonna see. Kana uri munhu waMnangagwa uchanatsotaura kuti uri munhu waMnangagwa ipapo, uchapasi unowanei pakupisirwa kwebhaziro? Une insurance here? Ko zvinhu zvevanhu zvichapiswa unowanei? Paka bhazi reSouth African side. Don't ever try, I'm telling you.